Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell. Natso make sure kuti wagara wasubscribe wagara walike this video nekuti panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani, update yendaini zvemuzora nhasi update iri kuenderana neNyati family. Vadikani zvatarisivha kubva kuNyati family zvinodzimba moyo zvinogwadza. Vatitauri zvadofunga mucomment section pamusoro penyaya yavo. Video iri ragadzirwa navaMo Blessing Munetsi apo pavanga vachitaura zvakaitika kune Nyati family. Ndofunga vazhinji mukuona kuti yane mazuva isiri kuposta even kupeji ravo reFacebook. Chimbori chii chiri kuitika? Zviri kunzi vakahekerwa. Da kuti muone video raMr Munetsi mwapedza kuriona motaura zvamunofunga mucomment section kuti vamwe vanhu havana moyo vadikani, vanoda kukanganisa basa reumwe munhu. Paya pavanenge vachicreata mavideo iritori content, ritori basa, ndokunobvawo tumariwo umwe munhu ongosvika oheka. Ndokumbotaura zvadofunga mucomment section pamusoro penyaya ini saHadzirare ndafunga kusiyai tosangana zvekare munguva inotevera. Subscribe, like this video and turn on the notification bell. Ndatizivisei shoko iri kuhama neshamwari kuti ndo zvaitirwawo imwe hama yedu izvizvi ndo zvayasangana nazvo. Much love. Ndakataura na Mr. Nyati nezuro panhamba yavo pa WhatsApp after information yanga ichitrenda pa Facebook. Ndategwa video ravo ravaitaura vachiti Facebook page yavo yakaenda. Ndipo pandakatanga kutaura navo. Can someone take this call? Yeah. Ndipo ndakatanga kutaura navo nesuro. I spoke to Mr. Gilbert Nyati. Ndobva takurukura vandiudza kuti no Mr. Munetsi, that was yesterday. The show page yakaita sei page yedu yakaenda. Ndobva ndavabvunza Mr. Nyati ndakati, Mr. Nyati, is there a way yokuti page yenyu idzoke? Shakanza hapari zvino Mr. Munetsi, it's very difficult because we've tried all the ways yokuti page zedu ita sei idzoke but hapasisina hope. Chatatongomirira ndechekungoti titoya tivhure imwe account. Ndakati no, tinogona kumbozamawo zvimwewo zvakanzi hapasisina. Ndobva ndangovaudza ndakati no guys, zvakadai zvinoita sezvinoitika. If you are able to start something, ndakati vanhu magara muinavo vanokufollowai. It's just a matter of days yekuti vanhu vazive kuti Mr. Ananyati vane imwe page. Handiti ndobva vatoti no, it's okay Mr. Munetsi. Saka later on yesterday ndobva ndatumirwa message nasomeone achitonita Mr. Munetsi ndogona kubatsira Ananyati kuti page yavo idzoke ngavandibate. Ndakatomutumira nhamba yacho vakatotanga kucommunicata. Ndomaitikira zvakaita nesuro. So nhasi makuseni so pandai-communicata navo on my personal number. Ndiyo yandaitaura personal number yandaitaura navo. Ndaitaura navo panhamba yangu chaiyo. Ndopandaona message yauya kubusiness call yeGreat Hope manje ari makuseni ichiintroduce kwatiri as vananyati ine yakurequesta mari kubva kwandiri. That message was sent kune that number yebusiness yamunosowanzobata inonzi 0712783363. I was worried because I've never communicated directly naNanyati nenumber. Kana ndinayo maybe once in a while, but because we've got a very close relationship, tinowanzocommunicate nepersonal number yangu. Ndobva zvandatozozviona kuti there's something wrong. Ndozvandatobva ndatoona kuti there's something wrong. Tapa ndasono short on aposta izvozvi, then ndabva ndatongoziva hangu kuti ndabva ndaziva hangu kuti there's something wrong. But kuti content, I don't know what you're talking about. Because I've got the facts, I'm going to show you my screenshots. Emunhu wachina ndiri communicate naye. Handitika. But kuti content, I don't know kuti vamwe makaita sei. Where are you getting this information? I'm giving you the facts of the matter. There's sometimes whereby you think kuti munhu ada kuita content so destroy a reputation yemunhu. I don't think they would go on a social media. And if you know the history Ananyati very well,
they've never done zvinhu zvekuti vanotsvaga content vachimisleada vanhu. The first time vakati vada kutengesa motikari, they were saying it the truth sezvazviri kuti motikari da kuitengesa. Pavakaseteka decision yekuti vadai vakadzoka vanhu vakatozviona kuti so, ende pese pavanoita malive videos avo mavideos avo havasati vambomisleada vanhu zvekuti vanhu kuda zvakati kutsvaga maloves nemalikes and so on, unless if anyone is going to come and say no ananyati vakamboya zvakati. The only time yandinosati vakauya pavakataura chida kudzosera motikari ndobva vanhu vazochinja vakavaadvisawo, and even posted achitataura namama V pafoni ataura nevanhu vakawanda vakati no musatengese motikari. And then he also came again another time ndobva ataura kuti akanga ane machallenges akanga ainawo, anga asinganzwi zvakanaka, airwara dambodzokera kumusha. He was not even lying, guys. Zvinhu zvainasoitika guys, izvi zvima-facts kuti and so on. Vakati pano kuti kazhinji kana vachiuya papage vanouya vachitaura zvavari handiti. And so many times I've advised vanhu vakawanda kuti musateedzere ananyati. So many couples after ananyati vatanga kuita content ravo, vanhu vazhinji vakatanga kuuya vachida kuteedzera ananyati. And ndobva ndaudza vanhu kuti vanhu vese vari kuuya ma-new content creators, ma-young couples vari kuda kuteedzera ananyati, you are not going to succeed on that. No matter makaita sei, because Nyati akasiyana nevamwe vanhu vese vakaratidza the experience life yavairarama nguva iyoyo. Ndo zvakabata vanhu kuti uchigara munkuku, uchigara musheki, muchita sei, vaingoshare mavideos avo. And kana makatarisa ma-original videos avaishare ananyati nemudzimai wake pavaibuda vachita sei, vachiri kugara vachita sei, vakanga vasati vakutomboziva kuti paine inonzi Facebook monetization. Ndosaka makazoona paya vakaenda kuCape Town vakandotenda baba waLocadia, vakati ndo vakatozovabatsira. Vanhu vaingoshare ma-experiences avaita muupenyu, kurarama kwaita Nyati nemudzimai wake. Ndo zvakabata vanhu vazhinji. So if you are going to miss that mark, you ended up wakuda kutanga content rako uchida kuita sana Nyati muchita sei, vanhu vanongozviignore. But chakabata vanhu inyekuti Lati nemudzimai wake, they were not able, they were vairarama life yavo, vairatidza vanhu ma-challenges avakanga vachiita vachirarama. But at that time yange isiri content. Ndo zvakabata vanhu vazhinji kuti these people, this young couple, saka monetization yakatozoya papai, guys. So if you are going to say no, gandevateedzere. So my advice to them yesterday was munamo muupenyu, you were able to raise up. So my challenges amuri kusangana nawaya, you are able to overcome. Ndo matauro atakateta nawo naNyati nemudzimai wake nezuro. Andataura naNyati anditika. So the truth of the matter, guys, ndezvekuti yes, page ravo rakaenda anditi. So nhasi ndopa ndachizoona message, ndikumbiro phone yangu. Okay. Then I started communicating with this guy. I'm gonna share the screenshot. Kuna wangu wachiti maybe uri kunyepa and so on. Where is this guy? Ish. Nchashare ma screenshots. Ndazotanga kutaura naye. Ndakapedza kutaura naNyati nezuro. Ndopa ndakataura na Mr. Nyati. Cherere audio. Okay, let me try to combat it into the anokwanisa kundibatsira zvakadini. Ndiani zita rake, anonzani? Ish. Hello? I'm waiting to you. I just need to know if you are in or you are not, because you know what, soon I'm going to deactivate this account, so you won't be able to get hold of me, you understand, after some minutes. So I want to know if you are on or you are not. Are you talking about me paying that 10,000? You are talking about me paying that 10,000 for the card to be back? Yes. So you are saying that if we pay 10,000 rand, they are able to get their page? Yes, definitely. Actually, I'm the one who is using the page and the WhatsApp number. This WhatsApp, the reason why I'm calling you the WhatsApp number is the assurance that you know that I'm the one who has the page. Okay, but
Yeah, you can talk, but the 10,000 is too much. Is it possible maybe if we can negotiate that 10,000? How much do you have now? Because this WhatsApp I'm getting, you know, like I get it like now. I'm the one who have the WhatsApp. Yes. So now I'm getting a lot of messages. They are coming through new numbers on WhatsApp. I don't know who posted this number on their Facebook. You understand? So I'm getting there are high volumes of messages getting right now in my account. So like now, this WhatsApp anytime soon is gonna be closed. So if this WhatsApp is closed, there's no way that you can get hold of me because that page I changed everything there. They won't be able to get it back. So are you saying that it's a WhatsApp number in the Facebook page? You are the one who is in control. Yes, I'm the one. I'm the one. That's why I'm calling you with their number so that you can. I can. This is Nyati's number so that you can verify in this Nyati's number. Yes, I understand. It's okay. Don't worry, my brother. Don't run to deactivate it. Yes. Always listen. Oro, if I can prove you, if you want me to prove, you can send on their WhatsApp, Facebook page right now, so that you be sure that I'm the one. You know what? I believe that you are the one who's in control because you are calling me direct with their number. That evidence is enough. That evidence is enough. I'm not doubting you. Trust me. I'm not doubting you. But before you deactivate, I'm just asking you, is there another way that you can also help them on their Facebook page to be back? Anyway, I told you, I just want man. I'm the one who took the thing. I just want man. So, if you think that 10,000 is mine, how much are you willing to pay? okay, you know what I'm trying to do is that zvandinoda kuzama kuita apa ndezvekuti ndoda kuzama kuti ndivabate ivo vefamily yachona handitika muri kunzwa here, then toarrange payment yachona, musamhanye kudeactivata. If you can remember, tatanga kutaura manje manje ka tatanga kutaura manje manje. If you can just allow me kuti ndizame kuvabata, ndikusama kufonera kutsvaga nhamba yamai vachona neyababa vachona, kune vanhu vekumpumalanga vaigara navo. Let me send you the number. Everything in this phone right now. Let me send you. Just tell me the. Yeah, ndipe number yamai yababa Nyati yababa vachona neyamai vachona, ndokwanisa kumubata, then we can make a plan. Hey. Yes? Wakati mapepasi. Kiroga. Tesongosta mako. Hey, mazonzwa kagaisi zviri kuitika izvizvi. Muri kuzoona ndiri kufonerwa nenhamba iyi yevanhu vachona vari kuti vanayo. But something interesting guys, kuti number iri kuappear paprofile picture. I will send you the number that is appearing on the profile picture. Ndiye munhu wachona abata ma-earphones wanda kutaura naye. Yeah. Kuna vamwe vanga vachiti ndiri kubika ma-stories. Mazvinzwira mega. Munhu wachona atora page yachona. Ndiyo ataura naye. Aisa picture remunhu akafanana Showton izvozvi. Ndiyo ya profile picture. Profile picture yaisa ndeya Showton. So yemunhu akafanana Showton. So I don't want to say, I'm going to show you guys kuti tinzwisisane kuti I'm not saying directly, but picture, profile picture ish. I don't know kuti munokwanisa kuiona here. Ndio profile picture munhu ndiri kutaura nayo. Kuti ndiye aisa munhu akafanana na Showton. Ndio aisa. So andizozivi manje kuti ndiye here. Just check, this is the profile picture munhu wachona andachitaura naye. Ari kutondifonera. Ush. So andizozivi, I wouldn't want to say kuti ndangotaura kuti profile picture ishi ndio yapo, ndiye munhu ari kutondifonera uyu. Ndiye ari kutaura yari kuti ada 10,000 kuti zvese zvidzose. Ega ndizame kumufonera, I'm thinking anondifonera back. Handisi kuti ndiShowton guys. Ndoda kumuchenura Showton. Handingade kunyepa guys kuti ndiye. Ndationa iprofile picture yaari kushandisa. Handiti. Musazoti Mr. Munetsa wangu achiti Showton. Ndati ndio profile picture yachona ishi.
ndo profile picture yemunhu uyu. Ndiye munhu wachona angoisa profile iyi. Saka inyaya yekuti maybe Showtone ndiye ari kufambira nyaya idzidzi, saka ada kutongosvibisa zita raShowtone kuti Showtone anzi ndiye. But ndo picture yaiswa iyi, maybe ada tongomuwachisawo because ndiye anga achizamawo kuedza kubatsirawo. Handiti. Saka ndo picture yaisa. Handisi kureva kuti ndiye. Ndoda kuti mupabatisise, mumwe anozomhanya vachida kuataka Showtone. Munhu akaisa picture pa WhatsApp, that's not evidence enough kuti tibva taziva kuti ndiye. Zvinenge zvaakudo vanhu vanoziva maaudios, mavoice, chichi, maexperts aye kuti votsvagwa kutreka kuti voice nderani. Handitika. Saka ndo patikamira. Regai nditirayo kubata Nyati wachona because atari kunditumira. Ndatumirwa Nyati number dzefamily yekwanyati direct. Ndivaudzi vabereki vachona kuti vanhu vaheka vari kuda 10,000. Ndapiwa namba yachona izvozvi. Ndono titokwanisa kubata here dzeNyatis. Ina phone number yamama vaNyati. Ndaisikurira. Aisikuita. Regai ndimukumbire kuti ndimufonere back ndimudze. Hello? Yeah, I've got the number. You gave me the number ya mai vaNyati Handitika. Saka ndikuzama aisikuita through. Mukwanise kucheka mufoni memory number ya baba vachona kana number yemukadzi waNyati. Okay, let me give you this number. I think this guy will help you. Since yes, he is clever. Let me just give you his number. Then you contact the guy. Which guy? Oh, vari vese kumusha handiti. They are together handiti. Let me just give you the number. All right. So you were saying your last offer imari in terms. I don't know. You tell me. Because now I'm feeling also for them. You understand? So I just want to give them back, but I'm not just going to give them back like that because I spend a lot of money to have this stage. You know, it costs a lot of money to contact meta people and stuff like that. Yeah, I was using money, so I just want my money back. The money that I spent is 5,000. You spend 5,000 rands to be able to hack this, to be able to hack it. Yes. All right. So let me try another number. I'm going to tell you. Okay. All right. Ari kutaura kuti hanzi ndakaspenda more than 5,000 kuheka maaccounts aNyati, both the WhatsApp and the Facebook page. Saka ari kuti offer yaari kubvunza ari kuti ada 10,000 rand. Saka apa azonditi offer, in at the end of the day guys, we also have to hear kubva kuna naNyati vachona kuti vari kuti nezviri kuitika izvi. Handiti kamanzwa munhu anga achifonawo ari kutaurawo zvekuti hanzi akaspenda mari, saka ari kubvunza kuti vada kutipawo mari and so on. Saka handizozivi kuti chii chiri kuitika, saka ndamuti nditumire nhamba. Saka atari kundipa nhamba yabamukuru. We are trying to get hold of Mr. Nyati direct. Saka atari kunditumira nhamba yabamukuru vachona. Yabamukuru vaNyati atari kutumira izvozvi. Then kana anditumira ndichataura naGilbert Nyati ndomuedha kana kuti tokwanisa kuita conference call oedhwa muchizvinzwirawo kuti zviri kutaurwawo nevakomana ava zvakamira sei. But hey, it raises a lot of questions guys regarding security on our social media guys. Izvi zvinotyisa izvizvi kuti unomuka Facebook account yako yaenda, WhatsApp yako yahekwa and so on. Handiti so such things zviri kutotidzidzisawo zvinhu zvakawanda kuti ya. Saka handisi kuzivawo kuti inini I don't want to ask more questions dziri. We are trying to gather information kuti zvakamira sei. Yeah. So it's a team. Chinzwa zvakamira sei. Saka ndakumbira kuti ndipiwe imwe namba. Yeah. Ndakupiwa namba yabamukuru. I'm sure this number will be able to reach Nyati. Hello?
Hello, Masendere. Makadi mkoma. Pamkuru muri sei? I want right. All right. Muri ku Zimbabwe kanditi. No, ndiri kuno SA. Oh, ndiri kutry kubata Nyati Gilbert. WhatsApp yake yahekwa. Saka vanhu vaheka page yake ndikutaura nawo wanga uri palive izvozvo vachitotaura kutoti ndo ane page yaNyati, ndo akaheka Facebook, ndo akaheka WhatsApp. Saka ndada kuti ndiconnecte naNyati ndimuudze ndotoa paFacebook live because ndatanga kutumirwa mascreenshots vakomana vachiti tisi tine page raNyati WhatsApp neFacebook, so tiri kuda mari. Ndatobva kumufonerawo futi munhu wacho izvezvizvi ndozvavari kutaura zvechokwadi, so ndikupe idzi kuti muwafonere izvezvizvi muwabatidza panhamba dzamaNyati, munokwanisa kutaura nawo paWhatsApp. Ndokwanisa kuwabata panhamba yamaNyati. But alright, pamataura nevakomana vakudzere kuti wai vakaheka mapeji achona kunzero ndechei? Hanina tinotombotaura nguva refu, vanotomboda kutsanangura zvese izvozvo. Alright, it's okay. Chinditumirawo nhamba yaNyati yamaNyati then nditaure nawo. Okay, mira ndikusendere. Alright. What's the share number? We don't phone and busy, guys. It's for the com. Thank you for the com. Guys, I'm just waiting for number ya Nyati wachona. I think andipa number 40 issues. Right, I'm trying to get hold of Nyati. Ndimudze ndida kumunza Nyati anzi anokwanisa kuwanika panhamba yamaNyati ari live, so I just want to explain to him and then he's gonna give us the way forward kuti zofamba sei. I think takataura naye Mbune zvinotibatsira, then ndodzova kumana vachona kuti ndozvataurwa naNyati and so on. Just a second, be patient. Yeah. Guys, kana mhepo dzada kungokusumukira dzinongofuma dzakasimuka guys, usingatombotarisira kuti zvakadai zvinoitika. I'm still trying to get hold of Nyati, guys. Unotaona asisina matyikiri aka. Anja turungoda mari chete. Vanhu asisina matyikira. Yeah, ndizame. Hello? Hey, Mr. Nyati. Zviri sei Mr. Nyati? Yeah, Nyati story ndikutaura newe ndiri papage pangu palive handitika. Tine vakomana vatifonera, vanhu vatombonzwa vachitaura manje vachiti ndo vaheka Facebook page yenyu, ndo vari kuti ndichakutumira futi mascreenshots ese mugoaona.
vachiti ndo vaheka WhatsApp yenyu. Saka pandataura navo pafoni vari kuti tinokwanisa kudzosa Facebook page yenyu, ndotova nenamba, vari kufona nenamba yenyu namba ndiyo vari kushandisa izvozvi. Ende vanhu ava kubva makuseni vanga vachitumira vanhu vakawanda mamessages ekukumbira mari, because vatombonditumira kubusiness account. Saka vari kusenzesa phone number yenyu izvozvi vachienda kune vanhu vachiti tikuda mari. Saka ndazotaura navo vakomana vachona izvozvi, ndataura navo zvekuti dai mamune maikwanisa kuenda paFacebook page pangu maitonzwa audio yacho, but hamukwanisi. Dai maikwanisa kundifonera neimwe page maitonzwa. Ndikutaura navo vari kuti tinokwanisa kudzosa Facebook page yenyu, tokwanisa kudzosa WhatsApp yenyu, tiri kuda 10,000 rand. Alright. Yes, ndio vantu vangu emi masoziva nguva. Okay, chekutanga masoziva sei kuti WhatsApp yenyu yayekwa? Ndangofuma makuseni ichitaura kuti your WhatsApp number is no longer registered. Uyanze on WhatsApp chichi. Yes. Saka ndo zvaitika, saka ndangoti maybe kungoisawo mamessage chega ndipopinda muWhatsApp ndona kuti nditi agree and continue zvitoreva kuti WhatsApp yangu papasisina. Number yatorwa. Yeah, because I don't know what exactly happened, because ndazovabvunza ndakati 10,000 yachona muda kuitumirwa sei, so kanzi itumirei panumber yenyu, so which means they are in besides the WhatsApp they are also in control of your SIM card. Like vari kuti because ndabvunza kuti mari inotumirwa sei, so kanzi munongoisa pa-e-wallet panumber which means they are also in control of your SIM card and so on. Right. Yeah. Saka chincha ndinoda kunzwisisa futi, do you think kuti vane zvekuita neFacebook na kuti ava ndeve WhatsApp chete? Ndinganyipa papo I don't know, because chakatanga chaenda nditi iFacebook. Yeah. Ndini WhatsApp ndo yazoenda today, saka inini ndakungofungidzirawo kususpectawo kuti maybe ndo zvakaita kuti Facebook yedu munongozivawo kuti vakomana vanohekawa vanongwisa message yekuti unogona kufunga kuti Facebook ndo yadaro, but Facebook sometimes haingazosviki pakuti yobvisa video yobva yatobvisa neFacebook page yacho. Inotongobvisa ingatobvisa monetization, not kubvisa Facebook page yachona. Yeah. And that's why it is ndakakutumira screenshot kuti kazhinji kana Facebook ichitobviswa inobviswa zvachose, but makatarisa dzungwa yenyu chiri kuoneka, but imi hamukwanisi kuiona. And considering kuti page yenyu ine almost 1.7 million, there is no way kuti vanobva vangoita. I think they could have just given you some options yekubvisa monetization rather than to remove the page completely. Ichocho chokwadi ndo pakatondikatyamadzawo kuti saka vanozobvisa neFacebook page yacho sei, asi inini Facebook page yacho ndotoona manotification anotopinda, especially anotopinda manotification, but kuti uone kuti ari kupinda sei zvese haukwanisi, even kana kutoona mamwe mavidhos evamwe vanhu, even kutoona kuti live yenyamu kuti muri palive hatitokwanisi, because Facebook pedu haisitombori active. Tinototi katidaonawo zveFacebook tinotopindawo pafoni mumwe munhu. Redu mafoni apinda, hatitozivi kuti chii kutoitika zvese like that. Yeah. So ava vakomana vari kutaura kuti vakuda 10,000 rands kuti Facebook page yenyu WhatsApp idzoke. Do you really trust them sekono kwako, kana kuti anogona ari matsotsi ada kutongodyawo mari apa, vada kuita advantage, kana kuti vanhu vane zvavakanangawo zvavada kutongoitawo? Unozati apa panyaya ini ndakutongodawo munhu anondibatsira guidance neruzivo rwakanyatsa kukwana. Yeah. Vazhinji vari kutaura kuti hanzi imimi magara mune vanhu vanokufollowai, hanzi madi kungotanga mangovhura rimwe page then mongointroduce zvinoswera zvazara kuvanhu vese kuti ana nyati vakavhura rimwe page. Hamusi vanhu vatsva mubusiness. It's just a matter yekuti tiri kuZimbabwe hatikwanisi kuvhura ngini page tiri kuZimbabwe, because tikavhura tirino kuZimbabwe monetization inozonetsa kuuya, saka ndinoda tigare active muSouth Africa. Saka isusu tata kutoronga kuti tichikwire tichitouya then tozotangira ipapo toona kuti tingaitawo sei.
Yeah, I think imimi kuti muende kuZimbabwe mune zvamakafambira zvamuda kugadzirisa handiti. So it's a matter kuti zvamakafambira makapedza mobva madzoka handiti. Yeah, zvatakafambira, I think I are almost done. Mapadhuze. All right. I think taisa live iyi kuti vanhu vazive because nhamba yenyu iri kusenzeswa vanhu vachikumbira mari. Saka vanhu vazhinji live ino yachaita iri kutobatsira kuti vanhu vabva vaziva kuti no at the moment vanhu vari kukumbira mari papage penyu paWhatsApp vachititumirai mari and so on. Hamusiri mavatuma handiti. Is that correct? Yeah, ichokwadi munhamba idzodzo mune nhamba dzemabrendi makuru aita aishandira ende zvakuti ndakutongoti dai watokwanisa kutonzwisisa kuti handini ndenge ndichizviita zvinhu izvozvo. Anditika. All right. So ava komana ava vemari because after this likaendesai kwaEdha ndione kuti ndikwanisa kuona vere. Just hold on muna ane page yenyu. Just hold on. Right. Mirai ndimedze ndimuEdhe mutaure naye. Okay. Yeah, ndimuEdhe tiite conference call. Mumunzwe chaizvo ndiye munhu ane nhamba yenyu ndamuEdha izvozvo.